kanti start ah takumboenda nasisi kunotore sabhepi 300 yards sisi vakuenda kubhepi sisi vakuenda nagogo pane zvavari kuita nekadhami ava vanobva kari kumwe zvona driver rasikana ndichi amai acho akatogara zvavo kumashure kuti omwe akapeti ndichinetswa nemunhu achiyamwa dhami kudai nero dhami randakakudzidzisai rashumba munofanaro kweo sirias yakarohwa nedhami takuenda kuna vatoresa bethi kuvarejista kuti bethi kuno kunopiwa mabethi mavirika saka vanopiwa ridiki nerihombe saka takakutonotora izvezvi appointment yave izvozvi na 2:30 ezvino 2:00 UK time aiva vakura sisa vakadzi vababa akika aenda dhami vari kunwa ndivaderewo zvavari kuita ndotoita ndotodhiraivha ndichitare kutsitsa pamuromo kudai endeyo mota vanoide vanoide mota nezvo ndakapedza navo the whole day vari mota ka mai acho ndakadzoka vatsamwa nezuro hanzi isisi mazamu azvimba maenda nemwana kuenda ndakaenda navo good 6 hours mota vanoida sei mainini rava muno muuk kama midwife anoti kana mwana achichema mupinze mumota ndombeya nai ari mukasi today zvino ini ndinoita runde nai ami acho vanogosara vachimutsvaga ndiine bhodhoro zvangu iro bhodhoro ndaisaupiko ndiine bhodhoro nedhami kiki ndipedzi bhodhoro remwana ndiine bhodhoro nedhami jova ndikutodhisteba kika kwamemika vakatogara vatomwa zvavo dhiriki nechimba meavada namemiki ndine bhodhoro remwana kuseno mubva mati kumadzingi nei nekubva makangamo vamwe vanhu vada kudla kudla kwao ndotofamba nekabhodhoro kemuzukuru wangu aka guys murikuona thanks ndofamba nekabhodhoro kemuzukuru wangu aka nenhingirikini ndotora dhami ndoisa bhodhoro remuzukuru wangu hatiwanike hatitombowanika amai acho ndodzoka vatuta mazamu vatuta zvavokututa aiwa hana ngoti ndikuradzire kuti nhasi taakuenda kunotora bhethi